Uri musango radhorwa mumusha. Saka ndozvauri kudzudzura vanhu. Aiwa kaudzudze ka vana undonodzudza kune vacho vanokwanisa kudzora munhu mumusha nekuti mwana haakwanise kusumudza izvozvo hazvitaurire. Enda unodzudza kune vanokwanisa kuita izvozvo enda kuno mukoma wako. Enda kuno mukoma wako kana kumwana womukoma wako kuti iye azvione. Ngaazvione iye kuti ndozviripo kana uchizviitira apa hapana nembozviziya. Kana tikataura zvenzi kunyepa, enda unopinda mumusha memukoma wako. Handiti? Kuenda naro ndinogona kuenda naro asi iwe unofanira kuvapo ndiri yekuratidza kuti ndiri chokwadi chiri kutaura. Ehe, kutaura ndogona kutaura asi iwe unofanira kuratidzira kuti uri kuda kuitirwa izvozvo. Nokuti iwe muridzi ndione tetaura, hapana nembozvifunga izvozvo. Aifunga izvozvo akapera kufa, saka vasara vachona hapana anofunga izvozvo. Saka iwe unofanira kuzviratidzira wega nekune vanofanira kuita izvozvo, kune mukoma wako ndokwanofanira kunaita izvozvo. Enda pamwana wake, nokuti ukaenda pane uya havambozvinzwisisi. Enda pane mwana wake mumba make akazvitsvaga nezvowana, handiti? Paunokwanisa kugara ndopaukaona kuti ndipapa. Saka kachitina mwana wacho aende kumba kwababa wacho ikoko, iwewo kana wauya enda kumba kwababa wacho pamba pake azvitsvagi. Chiri musango. Tichataura asi iwe weita kuti wozviite. Vana tinochema changamire. Vana tinochema tate. Vana tinochema ho marume. Ndizvo saka takukumbirawo kuti iwe chiisa simba ka kuti pavachaturuka kubva mukati menzvimbo ino vachienda kunotsika murudzuri, aiwa, pavachapangidza dare iri rigone kugamuchirika, vasaite rumwe rumwe, nhau dzofamba zvakanaka. Ndozvatakuchemera kuti kana vauya kudai so vaungana, kana vesvika kwevetanga kumhanyiswa nemupuro, aiwa, tekumbira zviite unyoro. Tinoteta, ndosaka takakumbira simba kubva kumatateguru. Tateguru ngavatibatsire kuti tikwanise kuyamura. Zviripo zvongoda kangodzorewa musha chete, musingakwanisi kuchengeta vanhu mudzimba dzavo dzavari, imuchida kuitirwa zvakanaka. Vana ngavagare zvakanaka mudzimba dzavo. Havagari dzimba kana zvavana. Asaka kana newoka, kana vashaya dzimba, iwo gara kazvako musango macho, unotambiriwa nani? Vanhu vakagara musango, tetanga taona kugara zvakanaka kwevanhu, ndokuti tizokutambira. Tingaweste mari dzedu iwo usingade kugadzira vanhu zvakanaka. Kudzichengeta tichitambura zvatiri kuita kudai. Kutambura ndera tunditsvage ndiwane. Eka, saka zvawatsvaga zvatakuona kachiita kuti tiite zvakanaka, tiwane mari dzacho dzekuenda kumusha kwacho. Kana pasina izvozvo, hatifambe kana netsoka kuenda kumusha kwacho. Ehe, ita kuti tiwane mari yekuti ndiendeko. Chipinda maninga waya masango anochengeta naitateguruwe, waya masango anochengeta. Chipinda maninga waya masango anochengeta naitateguruwe, waya masango ano chipinda mapako, waya masango anochengeta. Saka zvino zvataurwa wazvinzwa, zvataurwa neupenyu werudzi rako izvi, hanzi zvino atekera atsvaga aziva chatambudza kuti ndiwe wadzudza watambudza, waisa dambudzo mumusha. Zvino zvava kuziva kavakuda kuti wochisunungura pashoma kakuti vagone kukugadzirira, sekuti vaziva kuti ndiwe wonga uchishupa, kuti vagozoziva kuti ndiwe zveshuwa. Akachirega kuramba wakaomesa, sekuti pane mupenyu atotsvaga wauya, ndiye achanozivisa vamwe, votsvaga sekutsvaga ikoku. Ndo zvataakukumbira kapa naiwo Oscar. Kana kwavatambudza vana vacho, ndovanototanga kusumudza musoro kuvawanisa pfuma yekuti vaende kunosuma ikoko kutaura. Hapana anombosumudza musoro kana iwo usina kuti ati vana vacho vawane mari yekunosuma kuna baba vacho, kuti taya nemari iyi kuti baba vaitiwe zvakati. Zvinewo ukasunga ivo, hakuna munhu ane mumba make anokwanisa, ane mukadzi wakari kubvuma kuti mari yake ibude mumba, kunze kwokuti vana vako ivava. Zvino kana wavasunga, mari dzavo dzokurorewa kwavo ndo dzinofanira kushanda pauri iwewe. Saka iwo kana wavasunga, uri kuti mari yacho inebvepi? Saka waziya. Ehe, ita kuti vana vako ivavo ava vawane mari. Hakuna, iwe unozviziva muupenyu kuti hakuna anoda kuti mwana wake abudise mari yake. Ita kuti vana ivava vawane mari mavari kushanda, kuti vakwanise iwowo kukuchenura goronoya racho. Saka titawirirana kuti ugone kusunungura kapa sawira. Ngasunungure vana, ndokuti zviende mberi zvinhu zvacho. Nokuko vasunungura vewana mari, tikaona chiuya nemari, atete ndaya nemari, toenda, ndokuti tikwanisewo kusumuka inini. Zvino inini ndanenge hamino ndenge ndakire ndikutonzwa kutoti pakutodzimba. Avarinde vanonosiya pamba nemota advantage afukira mari. Saka aiwa, tatenda nhau dzanzwika, tazvinzwa taisa.